experience with a drug abusing child. Ugataura naye iyanga shikuona uri kasose. Yari monya kana kuti ari nzou. He began kuva aggressive. Ai waizozviona manje kakuru kuti auya akastika. Timbotsana kure kuti munonzwa sei samai makatarisa mwana wamakabereka ari musituation yakadai. Samai unorwadziwa ndiri kunyipira pasta zvakaoma. Nyaya madrugs ngaimboitirwa noise. Ngaimboitirwa noise. Ngazviitirwe noise pasta. Ngazviitirwe noise. Ya, ikenza iyi.